Asi wakatanga kuziva rini kuti muswa wakaipara rini panosvika munhu pakutakura mimba? Pane mwaka wati kurei. Pane mwaka wati kurei. Ichokwadi. Saka pawakataurirwa kuti pane hukama uchiri kuenda here muchiraramese kana kuti zvakamira ipo kuti andaziva kune nyoka inoruma uko, kana kuti iwewe uri kutoti come light, come sun, you stand to advance. Pane marriage ya. Ongu apa tikutogara tese. Ongu apa tikugara tese. Munotogara mese. Vabereki venyu vakati chi? Vabereki vanotambirana nazvo. Avanotambirana nazvo. Ongu. Saka iwewe waida kuti vabereki vaite seda wanga uri mubereki. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Pahasha TV. Nyaya sezvadziri. Uya usaiti. Sawatora Hanzvadzi. Iya Hanzvadzi yako. Ukama wako wati wewe ndiani? Amai Yake. Saka America wanakusaidi. Ndobaso tuone mfumo hapa. Saka vatora ndobva zvaita se vakuru muri muno vadare iwe tendedzi ndiwe mukuru uri muno nditaurire nhau iri kutaurwa nemwana uno unditurikire kuti ari kuti chii ukama unororeka here uhu Chipini cha Akaita mama. Saka naye Akamitisa ndiwe ndime anachapanduka. Saka vakuru vakati chipa kuzosvika mimba kuti ikure iende inosvika kuti inosunungurwa. Saka kumurau wekurarama iwo wakadzidza kusvika papi? Form 4. Pane subject lesson rakasvika rikakupa mukana kuti pane provision yokwenda unorora Hanzvadzi. Akakanganisa ndiani? Akapakanganisa. Anoere iwo chirere kana muri mumba yenyu munoshedzana muchiti chii nechii? Vanenge vari amai ndevapi? Ko vanenge vari baba ndiani? Saka imimi zvasiyana papi kunotora amai movaita mukadzi. Siyana papi. Vatenedzi okay. Kwa imi
Wangu pane mumwe chete. Musikana. Hanzvadzi. Musikana iyi dzakawanira chichi. Kwa mai vavo vanoita mukomana munini. Mukomana munini. Zvakachii izvozvo? Hazvishandi. Zvinenge. Chokwadi. Wangu ishe ndo zvanotubvuma kuti pakakakanisika. Handina kuziva kuti kusiyana kwemutupo. Saka mwanangu, uri kureva kuti tochinja murau wechivanhu wagara uripo pasi chigare chinonzi heritage chinonzi, rega ndibvunze kuna ticha vari apo avo, chinonzi heritage chii? Nhaka inobva kuchivanhu chedu inosanganisa zvakawanda, tsika dzedu namagariro edu, inosanganisa zvakare nhoroondo dzekwatakabva nazo akareswa changamire nemubvunzo kumwe chete. Nai baba munini, ngatitorei kuti mudzimai wako mwari vatishora nhasi, hanzvadzi yakwe wababa mukuru wei ndiyo ndamusara baba navo. Hazvikwanisiki. Saka inini ndouya ndotaura kuti ndiri kunzwa kune mageneration mimi vana muri kukura, muri kuti kubudirira kana uchikwadziswa nze wakadini anzi ndiri bo zviri mutsika dzedu here dzekuchengetedza chivanhu chedu kuti ndiri bo uri kufamba ndiri bo. Handidi kushandura system yedu, tsika yedu. Zvino iwewe idiscovery here kana kuti is an invention of a new system yekuti vanhu kubehavior yavo ishanduke. Yauya, who is the founder of the new system? Maenda kuchikoro madzidza tochora tsika yedu neunhu wedu here. Is that being wise here? Tochengeta sei vana vamakutobreeda kuti ndio future Zimbabwe, ndio generation yedu. Munopamira muchitichi hongu icho chinonzi Chipini. Chipini chinokonzereswa nekutora imhosva inowanikwa kana watora munhu ane ukama uri pedyo newe. Pane zvinoitika kumwe unoona mazino vana yanongodonha ega, kumwe unotanga kubereka vana vane urema vasina kusimba. Pane zvinoitika pakurarama kwevanhu. Saka iyo semamiriro ayakaita nhasino wataura kuti wauna mari yekubhadhara mudare, ndozvawataura. Asi wakatanga kuziva rini kuti mhosva wakaipara rini panosvika munhu pakutakura mimba? Pane mwaka wati kurei. Pane mwaka wati kurei. Ichokwadi. Saka pawakataurirwa kuti pane ukama, uchiri kuenda here muchiraramese kana kuti zvakamira ipo kuti andaziva kune nyoka inoruma uko, kana kuti iwewe uri kutoti come light come sun you stand to advance. Pane marriage here.
Ongu apa tiri kutogara tese. Ongu apa tiri kugara tese. Munotogara mese. Vabereki venyu vakati chi? Vabereki vanotambirana nazvo. Havana kutambirana nazvo? Ongu. Saka iwewe waida kuti vabereki vaite seda wanga uri mubereki? Hazvinhu zvakatongovaomera kuti vazvitambire sepanhu pakakanganiswa. Ko ininiwo nhasi uno ndokutora sei? Kusaziva Ishe sepanhu pakakanganisika denda kutokumbirawo kwamuri. Iwo wauya nani? Ini ndaya nababa nasekuru. Ndaya nababa nasekuru. Vari kupi? Uyai kuno. Musharuka uripo wakatonyarara zvako. Uya pano. Kureva kuti mwana kuti avanoita izvo pamakaona sekuru vachiitawo. Ndidzo kare kwave kune ngano. Saka ngano dzamunotaura nevazukuru ndedzo here? Uya mutauri apa. Maita basa. Munoerei? Munoerei? Moyo musadaro. Moyo. Iwe. Kuzonenda kuziva. Ndimi wamunonyatsa kutoziva Ishe. Vakatizi. Changa mini chokwadi. Ndinonyalize pini. Saka toparadzere chivaro nhai sekuru. Vana nesu tokurira. Vakatizi musadaro. Saka vabereki. Kuravandirana. Ziva sekuru vacho ivava hanzvadzi ana anyanzira kuramai. Ramai shava. Makatorwa mukadzi. Ayo. Vakatizi. Apa takufamba hedu murawo sekuru. Vanhu venyu vamurofana kutogadzisa, vazukuru venyu vanofana kutogadzisa. Hatidi kutiremadze rudzi. Chipini chinongoripwa sezvo chinoita kuti kumukadzi kunobva mombe nehwai, kumurume kunobva mombe nehwai. Ndo zvinoenda kunoitwa rushanga. Deni zvopera zvakadaro. Handima ndinzvisi. Chokwadi changamira hapana kupikisapo asi bedzi kungoti ni mwana wandakatangisa form 1 pachikoro chinoti dhurei zvishoma. Nguva ndoyandichazongoti kumbirewo kunge inotambanidzwa zvishoma kuti ndingotengesawo mashizha ari mumunda ifoti. Okay. Ndatengesa zvinhu zvimwe zvisingatinetsi kuti tigozokona kugadzirisa nyaya yakatadzwa. Aiwa tainzwa. Asika iwewe wakapedza form 4. Wakangwara stereki. But wakangwarira kuparamuswa. Iwewe ava ndana sekuru handiti? Ava ndisekuru, ava ndibaba. Mwana uyu koza iri mhoso yangu futi nditi kuti iwe kudai usazoti iwe mufana wakatizi. Iwe unonzani zita? Genius Katisa. Genius. Apa pana genius apa. Apa pana genius. Genius inoreva munhu akangwara. Genius Katisa mukupara mozo dzakaoma kudai kudenga nepanyika. Genius Katisa apa. Ngaitaita zvodara anofara wega. Isusu pane patropindiroso vabereki. Era ndichiti pari zvino handina kubasa kwatinoenda kuti ndipe date ndogona kusvika ndisati ndaiwana, asi mukandipa 2 months ndokwanisa kuchaka.
Told about 3 days. We should go in and ask. Sakana was not going to ask. It's all about whenever it is. It's over the water national miss. Mapurisa is over for 3 days. Muskalan Andy? Anatigere valipejo paya. Anatigere valipa next bazazi paya. Nale makore mangani liti? Ane 18. 18. Apa a judgment genius katizi unoripa mombe nehwai zvekuzoitisa kuchenurisa rushango nemari yedare watahuna asi ita kuti mari iwanike ende kuremara mutsika ndinoda kuparadza nyika yedu. Inini handikutsigirei kuti sekuru vangu titsigire tese. Inini wandimvovho mukati menhamo. Itai kuti vana vanoda kuzovaona. Mutoro unorema because mumusha muda village assembly ndiani sabhuku aripo sabhuku jera nyama uya hapa ndiabva mukushaika manje iye mpenyu mwana wake ndiye akashaya ndimo muna mai vakabva musha makatizi vane zvidziyo zvakaparariramo zvakaniwa nemvura saka imo zvakadzesedzo ipfimbika idzo nayo akatizi paira pamusoro pedzimwe saka dzichaberekana because idzi manje idzi dziri kukuparira izvi moyo dziri kukuparira idzi itai tione kuti dzimwe dziripo dziganwe